iri mushe panguva inoitwa namawarnings opiwa vakomana vemupolitburo chinokuva kunzi they just being used the leadership, especially the president. Panguva inoitwa attack wana VP Costa Nochwenga wanyatsokuona kunzi panenge pachitopisa aiwa iye hake ari behind. Zana pina mashoko ari kubuda panguva ino chinokuva kunzi yesterday politburo panga pasina kumira zvakanaka. Chwenga aifanira kuitwa showdown but vakazouya panguva ino vachinokuva kunzi our general vangogara vatwa kumberi kwavo nechekare. Nobva subscribe or like on the bell icon. Timina kaendelini emabudanyira chiti ziyambi Manize, Chinamasa, Mchunguri, Julai Moyo, Matuke and Shava attended the Politburo meeting prepared to attack general. They were pushing back on the leaked dossier. The issues raised in defense were the land tenure program, the relationship of Kudakwashe and others Uganda to ED. Opa even accused the general of working with Geza, etc. The names listed above are of Politburo members who were paid off by Kudakwashe to defend his theft of billions of dollars. They confronted the general in the meeting and he responded to their questions with calmness and decorum. We are now waiting to see what happens since the cat is now out of the bag. Abacha Zvigananda. Mwana achireply to this message yalini emachiti Abacha Zvigananda tisingazivi vanhu ED anobatisa vanhu mahot plate achitokupisisa wakamutemba hande mberi. Ndo masvika ari kubuda panguva ino ari kunokuva kunzi VP Costa Nochwenga was the target of the yesterday Politburo. But panguva ino kunokuva kunzi VP Costa Nochwenga managed to handle the situation. Panguva ino atoona kuti hazvina kumira zvakanaka. But panguva ino people they are now watching. Vanhu vakungoramba vakaokera vachiona kuti as the conference is progressing zvichapera sei. Panguva ino kuri kunokuva kunzi VP Costa Nochwenga pane showdown yakavamirira kuconference. Kuri kunzi kune mabhasis 10 akalodwa nevanhu vanobva mu the Midlands province ari kunokuva kunzi they must go and show down VP Costa Nochwenga. But tikuona kuti these guys they want to stage and install their vision 2030 inova resolution number 1 yavakaita last year. Hazvipere mushe panapa tiona mutungamiri wenyika achiti aiwa tavapa nguva yekuti vanyatso kudebata nekudiscuss about the 2030 plan vachiwa tichanzozikamwa Zvigananda. These people have been bribed nana kuda kwachitagurei nevamwe kuti vaindozi mutungamiri wenyika. Hapana panguva yachimbovhotera Chwenga vanyatsoziva kuti mota dzavari kufamba nadzo hadzisi dzavo vakadzipiwa. Mbuto dzembo reZimbabwe munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu dzavafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.